Ini ndiri mukadzi ane 45 years. Nyaya yangu yakamira yakadai. Tinogara kuPretoria pamba pemumwe mukadzi anobva kuMalawi nemurume wake. Vanhu ava vanopa zvimbadzo. Aigaro ndibvunza mukadzi uyu kuti sei musingambotorawo mari kwandiri. Ndichiti chimbadzo zvinoreva kuti mune mari, saka ndaingoti majokes edu ataiita. Zvakazoitika rimwe zuva, ndakaendesa mwana kucreche, aingovewo neflu kwete zviri serious. Ndikaenda kubasa. Ndakabva ndafonerwa kuma10 nevekucreche ndichinzi uyai izvozvi. Ndakasvika kucreche ndakaona mwana wangu atova serious. Ndakadeedzerwa ambulance. Ndichisvika kuchipatara mwana wangu anga atova chando. Ndakarwadziwa vedu we. Mwana takaenda naye kunomuviga kuZimbabwe. Sezvo taive nepolice, ndakuenda ndakapiwa mari nalandlady vangu 4,000 rands. Vakanditi ndiri kuziva situation yauri, unozondidzosera zvishoma nezvishoma kana wadzoka. Mukadzi wekuMalawi akanga aripo, akatora 2,000 rands akandipa, akati munozondidzosera zvishoma nezvishoma. Ndakaenda kuZimbabwe, ndakaita 2 months ndiriko. Ndakadzoka ndikasvika basa rapera. Murume wangu ndiye akatanga kudzoka. Aishanda zvake. Ndakapiwa mari nemurume wangu 2,000 rands. Ndikapa landlady. Mukadzi wekuMalawi uya ndikamuti yenyu ndokupai. Akabva atanga kupopota kunge ndakatomukwereta. Akati pa 2 months mari yangu yatove 4,500 rands. Ndakati mari iyoyo handina kutora chimbadzo. Akangonditi muchaona zvenyu. Hama dzangu, shuwa ndiri kurwadziwa uye ndiri kuona zvaakataura mukadzi uyu. Ndakubuda chinyama chinonhuhwa kuzasi kwangu. Ndikaenda kuchipatara havachioni. Pandinofamba ndinongonzwa chimweya chinobuda pandiri. Kumachechi ndaenda hapana chiri kubuda. Murume basa rakapera. Kuti tiende kuZimbabwe mari hapatorina. Ndapererwa ndakutombobatwa nemweya wokuzviuraya. Ndingotevera mwana wangu hangu. Dzimwe nguva ndinofunga kuti pamwe ndiye akandiurayira mwana achitsvaga pekundiwanira. Ndatambura kunyora kwandaita pamwe zvimwe ndingarerukirwe. Handichazive zvekuita vedu we. Ndibatsirewo kuti ndoitawo sei panyaya yakadai.